kingdom. Namati baba tinokutendai masikatano taurai kupenyu wedu. Titsiurei tidzidzisei tigonesei tisimbisei mbire yegogudzwa zita renyu rigoremekedzwa muzita neropa raJesu Kristu weNazareta. Amen. Mwari ni Mwari wakanaka, tasanganiswa nenyasha. By his grace we are here today. Titinzwe kutaura kwaJehovha muupenyu hwedu. Ngaichandise bhuku raJudges, Judges chapter 16. Bhuku raJudges chitara pamusoro pemurume unonzi Samson. So Judges 16 from verse 25. While they were in high spirits, they shouted, "Bring out Samson to entertain us." So they called Samson out of prison, and he performed for them. When they stood him among the pillars, Samson said to the servant who held his hand, "Put me where I can feel the pillars that support the temple, so that I may lean against them." Now the temple was crowded with men and women. All the rulers of the Philistines were there. On the roof, there were about 3,000 men and women. They were also watching Samson. Then Samson prayed to the Lord, "Oh Lord, remember me. Please God, strengthen me once more, and let me with one blow get revenge on the Philistines for my 2 eyes." Then Samson reached towards the 2 central pillars of the temple, pressing himself against them, his right hand on the right, his left on the other. Samson said, "Let me die with the Philistines." Then he pushed with all his might, and down came the temple on the rulers of the people with it. Thus he killed many more when he died than when he was alive. Murume unonzi Samson nyanda ndibate ndekuti zvanzi wakauraya vanhu vazhinji mukufa kwake, wakauraya vanhu vazhinji kudarika nguva yaakarwa akauraya vanhu achiri kufamba. He killed more at his death more than when he was alive. He killed more, wakauraya vazhinji kudarika nguva yaaifamba achiita zvaanoita. So ndofunga pano munhu wese unoda maresults akati kurei kana zvinhu zvizhinji muupenyu kudarika zviripo so far. Handizive kana pana ari satisfied kuti zviripo am okay. But chandinoziva ndechekuti we still want, Bible rinoti we move from glory to glory, from faith to faith. Saka chauri kushuvira kuti dai Mwari wawedzera, dai Mwari wawedzera. Scripture yandaverenga ichatibatsira kunzwisisa kuti vanowedzera chirudzii nguva zvaita sei, wanamata kuti kudii. Nokuti kana Bible rabuditsa pachena kuti Samson wakava nemaresults akakura kudarika nguva yaaifamba achiita. While he was alive, wakauraya vashoma, but at his death, parufu rwake, he killed more. Ini ndaitarisira kuti aite zvizhinji when he was alive, but pano is the opposite. Wakauraya vanhu vazhinji munguva yekufa kwake, which means kufa kwake kune nyaya nokuti kwakonzera maresults aaitsvaka asati afa but achiwana ari mashoma. Mwari andibatsire patsamba iyi. Murume rekandipe background, murume anotaura nezvake unonzi Samson. Mwari vakava necovenant naSamson yekuti iye akachengeta bvudzi rake, Mwari vachamushandisa mumabasa anoda simba rake kuzoitawo basa raifanirwa kuitwa naamai pamba. So mukadzi waNamani zvapachena kuti nemwanawo haana angamubatsire. Namani ndokubva atsvaga musikana webasa anobatsira mukadzi wake. Vakadzi vari vaviri, matestamenti maviri. Mukadzi wake wekutanga mukuru haana problem neleprosi, munochembedzana muinayo ende haana chaanotaura ko haazvizive ka kuti kune kwainopera. Oza ukapinda chechi isingazive kuti zvinopera unoora nazvo. Mukadzi waNamani even tete vane leprosi haana problem nazvo. Why? Haabve kuSamaria, saka haazive kuti leprosi inopera. Saka instead yekuti inopera anenge achingoti baba shingai ndo upenyu ako mungadii. Osa kune rimwe vhangeri rekushinga pachinhu chaunofanirwa kukunda.
I told people sometime they kuti kumareni kwatobva kuwadzano kune mshinda anga ane problem yekuti kana achigera vanhu anga asingade kuisa oil zvigero zvake zvairwadza saka ukagerwa so ukarwadziwa ukangocomplain abva ati uri murume manishinga uri murume yeti ndauya kuzogerwa kwete kuzoshinga so chakandipa kuzoregerwa kugerwa naye hazvino kuti handina kushinga ndine correct information zvigero hazvirwadze ndakambogerwa nezviri nani mutauni muno saka wese asiri exposed kune zvinhu zvakanaka anoshingirira pane zvakaipa achifungidzira kuti kushinga kuri kudhipa takashinga hatikuenda kudenga zvina basa panyika pasi pedu vakuru zivai pfungwa yaMwari ukaroora mukadzi wawinaye unamani unoora nemaperembudzi rudo anarwo but information haana azive kuti leprosi inopera chaanokuziva ndechekuti aimisiwani uchiora saka pakazoya kamwe kamusikana manje kakati mudhara uyu ane leprosi ende amai havavhunduke zvawo ndoriparidza sei vhangeri rinochinja mudhara uyu amai havazofungidzira here kuti ndoda kuutorera murume ndobva vangoti rega ndiende through mama zvikanzi mama makwenyero ari kuita baba zvinopera izvi ndofunga mai namanhu vakavhunduka kuti kupiko zvikanzi kuSamaria ndopa vakaseka kuti ndokwanoswera vari kudzoka vakadaro Namani chakamupa kuramba aine leprosi achienda kuSamaria kunopera leprosi aienda as a commander of army chakazomupa kupora akaenda to receive the commands of the prophets. I'll help you on this one. Problem yako kuti life yako is transform inyaya kuti une title une rank so you are not humble or to listen to the men of God. Why you are a commander, you are a doctor, engineer, and the one preaching to you, I got to fire from 2 or from 4. So now when he speaks words of command, as long as you go to Samaria as a commander, you die a leper. Wrong people not humble yourself before the Lord, and He will lift you up. No matter the title you have, you need to fear God and humble yourself. Now what in a situation you're in now, as long as you go to the right place, but with your own title, you miss the things of God. Adashiri zema title fuka kaunda ito suparitsa were. Mune shasha mukatumu. Pane time anda inoparidza ku university. Paridzirawo ma lecture acho. Timoti ma students toita ngopinda mu meeting hiyo. Ndakati dai vana vakandibvunza certificate form 4 anditenderwe kupinda foot pa gate. Why? Nokuti rimwe domfo riri kuvanyurisa manotsi. Osa zvinhu zvamwariso zvinongovhundutsa mari. Ine vandakaita nawo O level pavakandikunda so vaiti vakadzoka paholiday wakuma form 5 form 6 vaitira kuti dzinza renyu hapana anotsika paizeta azviite mweya weudofo uri kwenyu uri serious hamubatsike vanga vari right but pandakasangana naJesu manje ivo vakandikunda vakaenda student vakanodzidza futi ikoko inini akakundwa pandakasara ndikasangana naJesu ndakateera as a teacher unoteera mani indo zvinyeperwa Rumano Jesu unoteera chete topa nimbiri yake kusumudza marombe ipa Mwari topa ne umwari wese ukaenda kupukura Genesis Mwari hatange zvinhu zvakanaka anototanga ataura kune Genesis 1 kuti nyika inga isina shape ine rima iri empty topa anoda kutangira Mwari pa shapeless pa empty nepa darkness topa noburitsa umwari wese You want to kutarisa utori Genesis 1 chaiyo. Hauna chini uri empty. Rima zvaro chikuru hapana. Ati unongopinda muna Genesis 1. Woti Mwari ndokubva vatanga kutaura. When God begins to speak, light will appear into your life. So this man called Naaman, environment yaye and is a commander. His rank yakaita kutatadze kwakugamuchira the things of God. One king wandiri interested naye anonzi naMwari murume pamwoyo wangu King David. Chimwe chinhu wani chaane mukurumbira nacho hakusi kutungamirira kujaivha. Mamwe madzimambo ese ane mbiri yekutamba nembiri yekutonga. David ane mbiri yejaivha. Ende jaivha yake yakasvika pakutsurwa nevanhu vanonzwisisa maranks. Mukadzi waDavid akati kuti dhedha mufano jaivha muchidaro muri mambo.
Basa kune imwe advice netanga uri kucancel wachida kukanzurwa. Zvanzi mimi mamba mungapambe mchidaro sokupfichuka so. Zvana David difference iri pano pakutamba. Ava vari kutamba zviri kuridzwa pano. Ini ndatamba ndarangarira Mwari kwaakandibvisa. Saka I'm different from others. I know where God took me from. Chief ya king. Mambo David akatamba. Iwa usika na kansela. Uchiri kufunga ndotamba ire ndomira ire. Ndombera ire. Sometimes you need to be inspired. Nokuti vamwe vanhu vaunoyemura vanotonamata. Just look at the likes of Strive Masiwa. He owns Econet. He's a believer. He only line was on handset to Chukugaya. Kokungonyara zva. Kuti vanazvo vanonamata kundorambira izvo. Unosara tikundeva munhu nokuti kugenda kungoenda zvako. Kutadza kwacho haugone. Nokuti zvekuchiita kuti utadze nazvo hauna. Ukada kuhura mari ukecha huna, ukada kudhakwa. Kutadza kwacho haukwanisi futi. Unongochira mahara. Kubatsirana. So Naaman waenda ku Syria as a commander. Jesus is the Lion of the tribe of Judah. Is also the Lamb of God. Kurati ma characters ari two aya shandisa pari relevant. Akada kubatwa kutaende pamchinjikwa unobatwa like a sheep. Kana Isaiah akutaura segwayana rakangunyara richibatwa. But kana akuita zvinhu zvake no authority, he stands like a lion of the tribe of Judah. Which means anepa haigona kubalance the character of a lion and the character of a lamb. Tine zvinhu zvatinowana muna Mwari nekuzvininipisa nezvinhu zvatinowana neboldness. Hapasi pese panofanirwa kuva humble to receive. There are some areas you need to have boldness. You need to have strength so you can get those things. David pakutsvaga Mwari waipfugama unamata Mwari. Shall I pursue and overtake Mwari wotiteerera? Akutera hazvininipisa anorova sekurova. David muhondo airova. But kana akuda kutsvaka anomupa kukunda aizvininipisa pamberi paMwari. So you must know kuti character inoda kusaka Naaman problem yake. He was a commander. Kusvika palevel kuti nyangwe musikana akamuparidzira kuti mukaenda kwedu Samaria zvinopera. Haana kuda kutora the strategy of this servant girl. Aiwa zvanzi wakaenda kuna mambo wake kuSyria. Akati ndinyorerei tsamba. Ndoda kunoona mambo wekuIsrael. Yeti kwa Israeli kwacho achaita kuti upore hasi mambo. He is an ordinary man. So ndokuenda kuna mambo ndokubva andizvigone izvi muri kutsvaga hondo. Akabverera hembe dzake. Elisha ndokubva azvinzwa. Akati aiwa mudzi auye kuno. Kureva kuti akatoudzwa kwekuenda but akaenda kuSyria nekuda kwekunzwisisa renki dzearmy kuti handidhile ntuwapfano ndoenda kupalace. Mupfane ndiye akazonzwa kuti kune muchinda ane maperembudzi ari kunetsa mambo. Mambo ndokubva azosvikirwa nemeseji yaElisha kuti udzai Naamani auye kuno. Naamani ndokubva auya. Achisvika kwaElisha, Elisha haana kubuda panze. Akangomupa meseji. Ngaaende kuJorodhani anozvinyika. Naaman wakava nechallenge one. Kwaabva kune murwizi, kune nzizi mbiri kuDamascus. Dziri nani dzaanotoziva. Saka paudzwa kuenda kunogeza, iye ari munhu anogeza, anyatsoona kuti uyu haasi kugona kuparidza. Tinogeza isu kwedu kune nzizi dzakanaka. But pari kunzi ngaaende kuJorodhani anogeza 7 times abude mvura akachena. Haasi kuziva kuti chiri kuparidzwa apa haisi mvura. Nokuti maperembudzi haana kusara mumvura. Can I shock you and help you? Kuprova kuti maperembudzi aNaamani haana kusara kumvura. Tarisa Gehazi paakateera. Gehazi ateera adzoka kuna Elisha. Akanzi wateera zvatisina kunge ndakutuma. Saka maperembudzi anga ari pana Naamani apauri. Kuda kuti maperembudzi haana kusara kumvura. Anga ari mumuromo maElisha. Okay. Kose yapiwa instruction yekuenda kumvura. Kana zvisiri kusara kumvura. That instruction paingodimandwa humility. Nokuti kana uri commander ukasvika paunokomandwa, it's a sign that you are humble.
That's why murume Luke 19 unonzi Zakeo was a rich man. Anga akapfuma ku Jericho. Saka paaka manya akanokwira mumuti. Chakaita kuti Jesu aregere kuignore Zakeo ari mumuti. Zakeo anga akapfuma aine status achizikanwa. But paaka manya akanokwira mumuti ana kuenda pamusoro spiritually. Akaenda pamusoro physically, spiritually anganyanyo zvideredza zvokuti anga too desperate for Jesus kusvika palevel yekuti handina basa kuti ndine mari ndinoenda mumutoro kuti ndione shasha. Asa ukaona anenge chiyangu ari mumutoro zvinobuda muHmetro kuti yarova komana fidzi ari mumuti vanhu vari mari wakwire mumuti. So Zakeo paakaenda mumuti naturally akaenda pamusoro, spiritually akaenda pasi. Nokuti pese paunozvideredza God notices you. Ukazvisimudza God resist you. Saka uyu paakaenda pamusoro anga atoenda pasasi. So he went there as a commander. Akadzoka aine leprosy. But paakaenda kunoreceive commands of prophet Elisha. Akanzoenda mumvura unozvinyika 7 times. Ini ndiri kuita problem ne 7 times. Ko mvura iyi first time haishande. Second time haishande. Why 7 times? Zvoitanga zvekuchipatara ka. Kuti 2 marks send, 2 marks kati, 2 manero. Ko kana achishanda kwarova ise kusend. Iwa uzvifunga kuti ngoti netsa kungwari kukabira kusenesa. Jordan River. Rwizi rwechiprofita. Why? Nokuti Jesu paakauya panyika ndoko akaendawo. Saka Elisha paari kuti kuna namani enda kurwizi Jorodhani ari kungotenda kuna Jesu. He is a prophet. Paari kuona river Jordan ari kuona Jesu ariko achinyikwa naJohani. Kuna kuti Jesu paakabuda mumvura abhabhatidzwa naJohani denga rakavhurika mweya mutsvene ukauya paari. Mweya mutsvene ukauya paari. Saka uyu paari kuenda kumvura achinozvinyika achibuda. Zviri kureva kuti paaenda murwizi richauya Jesu raachanyikwawo Jesu achibuda denga richivhurika. God will always answer you through Christ. But uyu afunidzira kuenda yerwizi. Saka ari kuresista. Nokuti kwaanobva kune nzizi dziri nani. And I'm going this way, but let me finish with Samson. So Samson ari muchechi. Nechimwari chinonzi Dakon. Saka hanzi pane kamukomana kaakari so close. Ndoka akakumbira akati shamwari ndibatewo maoko angu ndiperekedze pane mapillars 2, macentral pillars 2 akabata church. Ndakuudza kuti Samson is the shadow picture of Jesus. Jesu achiuya panyika unofanirwa kuenda pamichinjikwa nega. Alright. So Samson ati ndida kuenda kunobata the 2 pillars of this church. Ruoko rwekuright ndokubva rabata kumwe, left ndokubva rabata kumwe. But as a picture of Jesus on the cross is the same thing. Ari kupa upenyu hwake, but paari kupa upenyu hwake ndo paari kuita basa rakakura rekuti vanhu vanga vakafa muna Mwari vawane upenyu. Jesu pese paakaparidza akabatsira vashoma kudarika paakafa akabatsira Jesu. So Samson parufuro hwake akabatsira vazhinji kudarika paaifamba. So Samson ati kuna kamukomana ndibate undiperekedze pa the 2 pillars. Remember, Samson is a mighty man, ane power, Mwari vamupa power, but he also has wisdom. Ndekuziva kuti nyangwe ndine power, but vision matters. I need somebody who see. I need somebody who can help me. Problem yangu itika ndechekuti kamukomana kanoona kadiki pana Samson. No challenge nemachechi anhasi. Vanhu vaMwari vakuru vari pawo vane power, but grace dziri prophetic according to the scriptures. Bible rinoti Joel 2:8. I'll pour out my spirit upon sons and daughters. They will prophesy. Vakuru vacharota hope, but vapfana vachaprofita. Kuti ndo vachapiwa ziso naMwari. Havasi kupiwa nokuti vanonamata stereki. Zviri kungoitirwa vafana. Hazvina kuti ndemazanopedzisira vafana vachanamata zvekuti vachaprofita. In the last days I pour out my spirit upon sons and daughters. They will prophesy. Saka church ine vakuru vane knowledge ine information inonidhawo kubatwawo futi maoko nevafana vaakuona kuti Mwari ari kudei pai chechi uda kuitwa. Challenge yatinayo ndeyekuti vakuru vari kuti chechi takabva nayo kure, vadiki vari kuti toda kuenda nayo kure. Saka pane vashika nevaruda kuenda kuTanzania. So this man called Samson. This man called Samson akabatwa ruoko nekamufana. Ukaenda kumusha ndo picture yevanhu kana vachirimba munda.
kamfana ke grade 4 kanotungamirira Donza remombe Donza zote ni makore manga ndine power kadi but alitendiri kufamba mununda muchokera kamfana kasina power ukaenda kumberi kwemombe zviri kunzi kudi zviri kunzi tsano makasimba but amuzoko kuenda it's good to have power but direction matters most. Usabe powerful in the wrong direction. Usabe powerful in the wrong direction. You mess things up. So Samson alikutoka kama komenda kadiki. Doga recommend about the two pillars. Doja itakutari kile kuna mata kuti mwari tupei maziso. Nokuti kana maziso atoripo. You need to humble yourself to be led by somebody. Ukaona mu life usina munhu anokutonza, anotsura upenyu hwako, anotaura mu life mako, uchiziva zvese usina munhu anombokuudzawo zvekuti uzive. Aunova uri kuenda. Amen. Aya. Jesu achiberekwa panyika mwana waMwari. Mai vake vakave pamiri pamweya mutsvene. But Mwari havana kuti Mary abereke Jesu kana Mary asina murume wakudanana naye. Why do I a father figure on the ground? The importance of Joseph iri pa calling ya Jesu. Jesu ari kuya kuzofira vanhu pamuchinjikwa. Muchinjikwa chii? Kurovererwa pazvipikiri wakaiswa pamapuranga wakaiswa zvipikiri mumaoko. Keria yaJoseph chii? Muvezi kudhila nezvipikiri nemapuranga. So for 30 years Jesu akashanda naJoseph. Zvanga zvine value yazvo. Why? Nokuti for 30 years experience mucarpet shop. Uneteira unozvova nesando. Uneteira unobayiwa nechipikiri. Uneteira unotakura mapuranga. Saka Jesu kana akainga kuzotakurwa pamapuranga nezvipikiri. Kureva kuti for 30 years ane experience. Saka chizonzwa ari pamuchinjikwa achiti baba varegerere nokuti ndisiniya. There was need to have a father figure on the ground. Despite it is called Jesus, the Son of God. Mwari ane my instructions aitopa Joseph nokuti Jesu aiva mucheche. But my instructions aipiwa Joseph aitirwa Jesu. But Mwari wangu asingataure naJesu. Matthew chapter 2. Mwari vanoti kuna Joseph through an angel. Torai mwana mutize naye muende naye Ijipita. Nokuti Herode ari kuda kuuraya mwana. Havana kuudza Jesu message yaJesu. Vakaudza Joseph. Baba nyaya yenyu yakataurirwa muPita. Akamufishira pasi. Next time akaona maHebrews achirovana. Nakati ndo pakatangira honde machecha. Zvakanaka kuti ndikubate kana uchitukana nemunhu wokunyika concerning zvinhu zvaMwari. Manje kana muri machechi ari kushaudhana panonetsaka. Nokuti tinotenda Mwari mumwe chete. Moses fight yemuIjipita nemuHebrew anopindira. But yemuHebrews chete inonetsa. Ada kutoti abate. Zvanzi munhu akati wajaira kuuraya. Kurati Moses haana kutiza maEgyptians. Akatiza vanga atumirwa. Saka atakuza kuti akatumwa mulashi mako. You are the one chasing my way. Haana kutiza maEgyptians. Akatiza vaHebrew vanga vati kuti tinomuudza Faro wajaira kuuraya. To me, murume uyu habatsirike nokuti ndamuziva. Chaita kuti murume uyu azive kuti uri mumwe wenyu. Moses akaroora nezvibhakera. Kuti nekeshi. Fight yakampa mukadzi. Fight. Kureva kuti kune imwe fight iri paside but iri yako. Vakaona vakomana kumba lero. Wakagara uri grocery rako uchida kuenda kumusha paHorita. Vakada kunyatsa kubira anonzi maconman. Conman negefa zvakasiyana. Vane vanoita baiginya. Aiwa hasi maconman. Conman anoti vanouya vari 3 kune grocery rapa. 2 vanorovana pakona. Vanomira paside pakwa. Iwe haudiwo fight uri munhu right kana. Uri musadari munokwadzana kana. Gamba ndoda kurohwa grocery zvako. Unotozona fight yapera kuti ndakuona. Unorohwa paside. So Samson had this understanding. But there are times that God will bring something towards your life, but zvoenda paside. Elisha aipfuura nepaShunem achienda kwaaienda. Zvanzi mukadzi wepaShunem ndokubva aona kuti murume anopfuura nepano munhu waMwari. Elisha kwaaienda kunobvira kwanyorwa. Pakanyorwa ndopaaipfuura napo. Why? Paaipfuura napo ndopaakasiya miracle kwete kwaaienda. Kurati zvaMwari zvinogona kuuya kwauri ukashaya chinhu 1 pazvaonekwa nekwazviri kupfuura nako nekuti vane meso emweya. PaShunem ndopaakasiya mwana uko aingoparidza achivasiya vari bhareni. Vakava nemamwe maonero zvinhu zvaipfuura vakadiscover kuti ndezvavo. Ukafungidzira kuti Mwari vanga vauya kumba kwaAbhurahama kuti Abhurahama ava neIsaac. I chose to differ. Genesis 18. Zvanzi Abhurahama akaona varume vatatu and one of them was God himself. Vachitopfuura vachifamba
Abraham ndokubva amhanya kwavari akawira mutsoka akati kana ndawanirwa nyasha pfurai nekumba kwangu kwete uyai pfurai nekumba kwangu mugeze tsoka muende zvenyu. He was aware kuti vanhu vari kupfuura, but guess what, vari kupfuura pavakauya mama Abraham vakabva vasiya vablesa pavaipfuura navo, nokuti Abraham itype yemunhu ari spiritually alert, haapfuurwe nezvinhu zvake. Avabikira vadya vakutesa matutubiki mukanwa ndopavakati gore rinouya nenguva ino kurati aizekanga akaibva mufu iwe zvotofu wako une dzini here. Varume kwavari kuenda nekuti kuSodhomu pavakatosimuka vakuenda vakati hatingavanzire Abrahamu zvatafambira, kurati hatina kufambira Abrahamu, hatingavanzire Abrahamu zvatafambira, toda kunonayisa moto kuSodhomu, hativanzire Abrahamu zvatafambira. Kurati varume havana kufambira kuti Abrahamu abereke mwana, but akabereka panyaya asina kufambirwa, kuda kuti akatrap a blessing. If you go on YouTube, I've got this sermon, how to trap a blessing. You Google my name, you find it there. Blessing ya Abraham zvaipfuura ndokubva attracta zvikauya mulife make. Zvizhinji zveupenyu hwako zvakauya hazvina kusvikira pauri, zviri close to you, zvinonidama spiritual eyes for you to connect. Ukabvunza kuti Bhatimeo akaporeswa nekuti Jesu aenda kuna Bhatimeo, riverenge zvakanaka, zvanzi Jesu waipfuura, Bhatimeo ndokubva abvunza vanhu kuti noizi ndei, zvanzi Jesu waNazareta ari kupfuura kwete kuti ari kuuya. But nyangwe Jesu aipfuura akasiya Zakeo Bhatimeo akuona, kurati Bhatimeo muchinda ane spiritual alert kuti handipfuurwe nemaziso angu. I will cry more to attract chinochinja life yangu. I'm sure my time is up, but get this understanding. Kana Samson akauraya vanhu vazhinji panguva yerufu rwake, handizive zvavakanganiswa nevanhu zvekuti you are about to lose hope. Samson abviswa maziso, abatwa muchechi chemwari chinonzi Dagon, akauraya vanhu vazhinji. There is hope for you to do greater and more as long you can cry to God today. Samson chaakagona hana chechi akapinda akanamata kuna Mwari. Yopfungwa kuti mshashaomasa ndopinda kupi? Namata kuna Mwari. Samson prayed to God. Baba ndidzorerei simba zvekare. Ndokuvhara tsoka akabata mapillars akavira nawo pasi, vanhu vese vaimuseka 3000 people vakafa at once. Kurati imwe trip yawakaitoitwa so akatrepwa hasiri weSamson, pakatrepwa vanhu vari kurwa neweSamson. Tsika yeRed Sea ndeyekuyeredza zvinokutevera kwete iwewe uri kuteerwa. But kana usati wakrosa Red Sea unogona kuva nemaindi yekuti Mwari mandisiyirei, but dai waiziva kuti Red Sea yauya kuzodhila nemaEgyptians waitanga kucelebrate usati wakrosa, nokuti Mwari pavanhu veIsraeri anoti kudii, vaIjipita vamuri kuona hamuvaoni zvakare, hariparidzirwe vanhu vakrosa, runoparidzirwa vanhu vakatrepwa. Handiziva problem yakakutrapa, but there is God in heaven ari kutoona kuti it's now the time for you to have a great breakthrough. Amen. Mabhonzo aiva mumupata pana Ezekiel 38. Number one thing tandinoda kuti ubate ichokwadi anga akaoma ari scattered, but chinhu hwani chakaita kuti awanirwe favor anga ari inside the valley. Valley yakamira sei? Kunoti uku gomo pakati paita mupata. Saka mabhonzo aya akonzerwa nemakomo aya, ari trapped muvalley, but kutrapwa kuita kuti agare ari available for a miracle. Nokuti dai anga isiri valley painaya mvura aiyeredzwa. Saka ndiziva vanhu vari kuresista vari kuno, vamwe vachiresista vari kuno. They are there to help you for the next miracle. Nokuti mumupata kuti mabhonzo awanikwe, number one thing, as long as you are available, there is God to change your life. So anga ari mumupata ndo chinhu hwani chinoshanda kuti aripo. So once there was an earthquake, nyangwe anga aripo, miracle haina kutanga nokuti aripo. Zvanzi naEzekiel pandakaprofita, bhonzo rimwe nerimwe rikatsvaga rimwe racho, kuda kuti yaadhipa now. Haisi nyaya kuti uri available muchechi, but are you rightly connected to the things of God? Nokuti kana mabhonzo anga ari mumupata akadii kungoprofita akava vanhu. Zvanzi pandakatanga kuprofita
Akana kutanga kuya nyama. Bonzo limwene nakachaka limweracho. Kuna kuti kana vanhu mu church vakuda vhangeri rinovabatanidza namwari wacho achavaitira munana. Nokuti pamwe pacho we are just scattered, we are available, but we are not connected with God. Amen. Bonzo ndo akatanga kufamba bonzo kwete nyama bonzo. Chiprofita chinakunza nyama, chiprofita chokutanga chakaunza order. Bonzo garichake limweracho. That's why Mwangirosi mbama Abraham Zagat, where is Sarah? Yangu anzi koreno yani kwa ino chawane mwana. Mfunzo wako wati Sarah alikupa. Kulewa kuti ye mwana ikanokata I receive. Make sure ode mkazi. You only get Isaac when Sarah is available. Tinelano hapa tuze kusia kuna manta. Loki prophecy ya wakapiwa. I will not understand that the connection that makes it happen. Yeah. Anono tenda kuprayer. Niku nama tirenaishesh. Kuti mwara kuite doctor. Tunaita to resisting. Auna ufunda. Unotenda kuti mwari with God nothing is impossible. But bakesi yako azidi. Chandukulea ka to be a doctor in the name of Jesus. Unopisa ta pastor ndikudari serious. You know yourself better. Yana bonzo lisiri paneli mwelacho apa bude muna. Nokuti chidakugadzirwa kumpata na mng'ari. Masoja vanhu. Saka kana as long my bones are scattered, there is no need to preach about the coming of flesh to bones that are scattered. Yes, it is. Atukangopinda uchechi noda tunakirwe. Munoparidzirwa kuuya kwenyama imi muri scattered. Nyama isi kuuya kugadzira ezombi iri kuuya kuzogadzira epese. Saka bonzo remaoko rinotsvaga kune mamwe mabhonzo embavhu remupimbiri rinotsvaga rimwe racho rechidya chakatanga kuitika muvhari. Kufamba kwemabhonzo kaka chichagana kaka varume richiparidzwa kudai so. Funga kune vana vako usiri kugara nawo. Tisati tataura ropafadzo yaMwari bonzo mabhonzo racho. Kumba kwemwe murume voko unodada uchitaura kuti tine mwana ari musango enda uchituka mwana. Kumba kwemwe kusango. Andine mwana ari musango kumba kwemwe munhu. Ita rafu so. Unochengeterwa zvako wakuti musango. Sure my time is done. I need to give people to my brothers. Father, we thank you for your will. He killed more. Business nagirafa. But as long as you get a testimony will come out. A testimony will come out. Baba wakatembeka. Samson was stripped. Musoro wagerwa. Are inside the tent and the temple of the Philistines. Meso viswa. But victory makamu kamwari. And this is viswa mupenyo wake. But you can still grant him victory in life. Kanaka viswa basa anakuviswa ropafatso. Kanaka viswa basa anakuviswa blessing. Baba muropafatsei. Samson akaviswa meso asimakampa mari zawo dzaichaka. Baba nyangwani zvakaviswa nevanhu. Ani mabasa akadzingwa nevanhu. Tanamata kuna Mwari. Unoti kana anzwa munyengetero wa Samson. He can give results to a man without eyes. Unogona kupa munhu upenyu hwakanaka asina mapepa ekufunda ainawo. Nokuti muri Mwari nzira dzenyu asi nzira dzevanhu. Baba tanamata nekutenda. As a nation Zimbabwe, no matter our economy, our eyes of the economy are taken off, but our God is still on the throne. We worship you as a nation Zimbabwe. You can bless us. You can change our lives as Zimbabweans. You are not blind, you can still see. You are mighty and powerful. Thank you, Father. In Jesus' mighty name. Amen.